Makoma, asharuka tangu utopili. Mutenga Lazarus. Tamudari kana mauta na mauta visa. Munina Mario. Kana mbere nyari pamberi penyu. Yaunzwa na Mutenga Lazarus. Nyaya ndiye kutora munda wangu. Utakurikwa nemombe mbiri uya nembozi zako chitupa nemare da. Tanga mime ndio kutoka kumbe. Mutenga ndobi. Mutenga ndio unotanga kutora nyaya yako kuti ngeyo ya kudare. Ni luka kamzuri kimwe chete. Babao nilikuwa yakareba ichitongwa kotu chinzi iwo walikuwa wanasema kutora muda wao. Zvino takazosvika pakuti gore rino iro rapera pamberi ndakarimisa netractor. Rapera iro vachibva ndachitiwa ndichiuya murime nemombe kuputsa mavhunzo zvese. Wamario wakabva wauya pandiri pamunda ipapo. Inini ndakanga ndichikanibeta mudzasi macho kwabva ndauya pavari ko zvinyi zvavakuita zvemumwe wangu panhunze mundange wangu mundange wako sei ungakawana ndichiripisa netractor wana wakadii kutaura handizvo zvomundange wangu ibvai pano aibva atotora chihwepo chemombe chodaichaisa mombe dzaindaine chikanibeta aibva andirowa nechihwepo changu chiva zvapera gore rapera rinei ndiva ndadaidza mumwe munhu futi achibva auya achibva achirima achibva adzingwa futi naMario panzvimbo iyoyo right. Ndichibva ndapedza izvozvo izvo ndipo ndakaenda kunomangara uko wakati isusu hatichatongi panyaya iyo ndo zvakaita kuti ndizouye kuno kundomangara kuna changanire kuti ndizvoye izvozvo apedza kudzinga wanhavo vanga vachirima akabva achidyara iye mumunda mangu macho mune chibage chaakutosakwa every morning mumunda mangu imo lenzi takabvapo ndinotori nemapepa andakapiwa nekulenzi ukoti uko aitongwa achinzi ukanganisa kuencroach. To encroach is kupinda mumunda memunhu. Tinawo mapepa acho. Mapepa achitipei mapepa. Yakatombotongoa kwakanzi mundando wenyu. Chaizvo. Handisi mapepa acho. He is encroaching. He's encroaching. Yes, sir. Yes, akuvenge kutongwa iwe. Bible chaizvo. Asakwamba achiita kuti amakagumisa kutongwa inotara zvekuti nawe ndagadzirisa paizvozvezvikasimuka awenyika kuvatarisa vanaona akanyorwa kuti mukrochi anokwana kuita matatu mawe zvakazondishamisawo ndizvo zvekudyarawo mundani machaemureza wakomana kana taendake kutadza iso akatodyara tikati daenda ndikukanganisawo ini aifanira kuenda kundora mangara kune mukuru wedu muradya sapu kuti uyo ari mamunda mangu ndo ndakatarisira izvo kana kuri kuti lunge make ndiri ndakanganisa but haana kuti akangouya nevana wake achibva adyara ndikashaa kuti mundakarima chaimo chaimo kuryara mundarima pamusoro imambo ini tinoda kutaura chokwadi ini handidai kudaira kana mupapa chaiyo ini handitambopei chokwadi mundande wangu kumukwanisa ava izvari kuita ende handisati tamboenda komangana kukoti ava ndokwaenda komangana makodesa ndichienda kwachienda komangana zese movha yese watitoro wendiwe wakamangana yakabuda chinzi kumangana ako wakaita awa kwakuti munda handi wako wakundokanganisa munda ndewako
tokwati takauya takauya kuenda kutakaita musi waningiri musi wa 12 musi wa 12 January wakadizikana zaidi vanosiva kuningirikina ndo vanogwerenzi ndo vakutouya kuti vanyase kuona kuti mundu kuti ndo vakutenga here kana kuti ndo wako. Saka inini kuuya kuno kutouya kuti taneta nekuti kuenda pakaawa waziri kuti uri munyasana ndasite kuti unotora mundu wako ivo ichokwadi pachena kudai noto pachena isi apo. Saka inini taneta mundu andimwakwini otakademiti yangu iri panaka wangu ni number 1 iwe number 7 number 3 number 7 wangu ni number 1 demiti nako umbafa kuti kwari kuita mwana ajana kuningirira kuba kana kufunza kwati ino ndo kwari kutoti murasa kadopina inini ndoda kutaura ndichiti munda wangu uri mulaini newamwe kundobuda uko iwo wawo uri mulaini newamwe kundobuda uko pakanzi apa takapiwa munda handidi kuti mubatane pane kuti mombe dzinobva uko dzinofanira kutendera udzi dzinobva uko dzinotendera uko pane 6 meters asi 6 meters yacho pamunda pedu isusu inini newavo yakatovharwa naiwawo hapasisina mombe hadzichaboni kupfuurira zvaiita kudhara wabva waichuya kwangu waibva wapinda inini pepa iyi takapikwa nerenzi ina handifambe zvidio zvemahara pepa iyi takapikwa kukoti eyo zvinodiwa takunyora tsamba kulenzi kuti wauye wandomange midhano itokwa yes tiwani kuti anolita nyadi kana tiri tine muda wapa tinolipa mombe mbirisato tinobisa chokwadi waliwo wapa vanoita mombe 12 kutotaura chokwadi unombafa nina ndiri chokwadi zvei mbafa iyo mabharani ari kubidaidza mabharani mapepa rino apanapa ekukoti takutotedza kutawana mabuda akuda vanhu venedzi vanhu vekukoti havanyanye kutongi zvevhuda izvi zvisinei kuti vakaganda but ndikufungidzira kuti welenzi wauye wapedze chokwadi kana kubatana wakaripanaka nati kwakwatatokuratira tikatikwachembero muvane ndakaja tatofungiwa atouya panapa welenzi mabharani gai mabharani muya musemande muhamaenda naye ndombi unemboripo muhamaenda nawo kulenzi netsamba mabharani onyora tsamba yekuti wakauya kudare vane dispute yelenzi sakani zvinoda kuti vanhu velenzi vaende vandovaratidze hoko dzavo handiti so that velenzi vani vaende kundovaratidza hoko dzavo ndo zvinopedza itokwadi mambo tatenza kanzoni kutwa kuti uri munyasarandi uri munyasarandi akuita kuti unopunuaa ininda zayanya kunyange kuti wakanditoka natiri ndikaioraokoi akukotione muviri kune hoko kumaresettlement kune hoko itokwadi kusina hoko nentaenda saka muno kanzi uri munyasarandi watungwa here aiwo bandituka tenyaya mundo wangu takapiwa tate nyaya yapera takutandavai saka toti